Isusu takanzonzi nyaya yakakonzereswa nokuti murume ari kunzi anga kudanana nemukadzi womwana nemwana wemukadzi. Mukadzi ndopaakadzoka kubasa, ndopaakasvika patrofoni yemwana, ndopaenda naye kubasa, ndopazofona kubasa akati ndoda pini yeshe yefoni kumwana wake musikana, ndopapiwa pini. Aminoti akaita zvekuita sei mamessages ndopaita backup mamessages ese ndopaadzoka, ndopaakaona kutaura kwababa neshe nemwana. Mbake mukoma vari kunzi vakanga vaya kuzogadzirisana, asi zviri kunzi vasati vapinda mumba memukoma vakafonera mukoma vakati tibatshiwe imbwa. Ani mukoma ndobva vabuda, mukoma wabuda ndopavakabva vatora vavanzi vanoenda nemwana, mwana wacho ari kunzoirarwa naiye, andobva vanoenda nemwana mumba. Patime vakaenda mumba andopa vakati ako vanhu vachiri kutei, andopa vakadongorera vakachiona vanhu vari pafoni. Handi pasina na 3 minutes vabva kudongorera vachiona vanhu vari pafoni, andopa vakanzwa pfuti kekutanga. Pavakabuda vachiti vaende ikoko vapakona imba, andopa vakanzwa imwe pfuti yezvitu. Zviri kunzi mukadzi akapfurwa yake pfuti, iye ndobva achipedza kushuta mukadzi wake, iye ndobva azvipfurwa manheru around kuma10. Makore handisi yangu asi zviri kunzi mwana weandage. Baba vake vakatoti torei mwana aiti sei muifanoenda neimba kuti kusazozivawo havo kuti pane zvainetsawo here. Asi isusu sevanhu vanouno teiona vanhu kuti vanhu vaidanana zvingaiti ndevaiwirirana, asi kusazozivawo zvemudzimba dzeshe dzevanhu kuti zvino zvakamira sei. Zvetsamba tambonzwawo zviri kunzi kune tsamba yakanyorwa mutsamba ndo makanyorwa zve 30,000 pamanyorwa munoiswa nechikwereti kuti ningi zvonzi vakagara vatonyora chi tsamba. Zviri kutaura zvinonzi vakanga vakatonyora tsamba hanzi yatotaurwa ipapapa kunzi mutsamba makanyorwa mune 30,000 munopa ningi neningi mari yake. Pane zviri kunzi pane mwana wavaigara naye futi kumba ikoko patime yavakabuda vakuya kunoko, hanzi vakamusiyira chikwama vakamuti ininiwe hatichaonana. Mwana ari kunzi akawana scholarship kuindia, zviri kunzi vakamusiyira mari yelaptop, vakamusiyira mari yetransport yekuenda kuindia, vakamuti ufambe zvakanaka. Asi newe hatichaita sei hatichaonana. Isusu hatina kuona mukadzi paakapfurwa, asi tanzwa kuti mukadzi akapfurwa pasaidi panzeve apa, barabva rabudira futi kuseri kusaidi kunzeve ukoko. Murume ari kunzi akazvipfura apa pasi pechirembo, hanzi pfuti yabudira nekumusoro pamusoro apa nesisu hanzi mbarabhaira mwana. Mabhodhisa tinokwanisa kuona tangu uno bhodhi yemukadzi but yenge iri mumota makavharwa, titongoitawo zvemusikanzwa zvokuona nekumberi. Murume hatina kuona bosi, isu tazoya Maxine, murume akonzi akamhanyiswa kuchipatara manheru, isu tazoya kuzoona zvaitika chi Maxine, murume ari kuchipatara. Kwambingofamba shoko rikunzi afa Maxine, asi patazoti gari pane vanzi vafona chipatara ikoko zvanzi haana kufa mupenyu.